Pindai pindai mgrid Zimbabwe. Sano arari. Ndugu pinda kundarambe. Pinda maniwe. Saita senge muna zuitira. Pinda. Ah, urimuno futi masvingo iwewe. Etrimuno. Ma Victor makawanda kudai. Alright. Arari otanga takamirira asvika. Atibvume kudherwa nevanhu vasiri muno. Vari kusenda zvisina basa pa WhatsApp. That's true. Ene mapicture ihobo. Vari kusenda munhu akatakura trolley. Vari kusenda munhu acharja phone neskenduru. And that must stop. Todi navo nokuti kwandiri zvakwana. Ngavarowe. Tirupinda musango mundoma achavabatira. Psst. Ngwara, manje manje pari postwa 2. Unofanira kuadambura. Ndovarova nechigukura, ndocheka, ndomona mona, ndokandira kwauri. Wochikuchudza. Inini? Ndobata, ndokanda, ndotora, ndopeta. Ehe, weku Harare. Yo, sanjairira ndiri mwana wangu kumasvingo. Ah, ndiri ndega. Ganpinda mugrupu. Ah, mapinda Harare. Kikire kure. Rovai, rovai.